Pane ma-items andichafamba nawo kusanganisira anga achifamba namuvhangeri panapa anoti ruchiva nemimwe mibvunzo yamwe yandichazvibvunza ndozova mimwe mibvunzo yamuinayo ndichazvibvunza futi ndobva ndakupindurai. Nyaya yandakambotaura pane pandakambosangana nemi ndine maissues andakareisa andichangoita brush through ndozoenda panyaya yandinoda kutaura nhasi yekupedzisira. Ndichaita crash course yeZion kune rimwe side, ndoita crash course yemukomana chaiye anonzi mukomana chaiye ndiye ndichiisa imwe crash course yandiri kuita yeZion handiti right. Mavhesi andoda kuti mubate, andoda kuti muzoenda muchinoaverenga. Ndichakupai 2 mavhesi. Pane iri kuna Hebrews chapter 12 verse 20 iye anotaura kuti makaswedera kuguma zvatasvika kugomo reZion handiti haiyo ndaida kuti mutozoiverenga, ndoda kuti mundiverenge. Rimwe yacho iri kuna prophet Isaiah chapter 33 verse 20 nevhesi 24. Mukaenda ipapapo muchanoona nyaya inozotaura kunzi hakuna munhu anoti akazvarirwa ikoko anenge achizoti ndinorwara. Munhu anoti ndewe anobva ikoko achirwara hafi akawanikwa. Saka yepana nhengeri yepana Hebrews 12 ndoda kuti muiverenge because ine ma-connotations andichange ndichifamba nawo kumberi kunyanya pandichafamba pane zvinhu zvemweya. But pandinenge ndichitaura nyaya dzevakomana pane mawaniri ndakataura mhando dzevakadzi ndikati mhando dzevakadzi dziripo chero pamuchazowana kune mhando 3 dzevakadzi. Mhando 3 dzevakadzi munodziwana pavakadzi vaDhavhidhi. Sorry, Hebrews 12 22 vakadzi 3 vaDhavhidhi vanoti pane 1 wakaita wekuchiva ari mukadzi wemunhu, wakaita kumira akamuona achigeza ari uko. Zvinoita sekuti Dhavhidhi ndiye akaita wekuchiva, but vakadzi ndoda kuti mugare maziva kuti mukadzi pane vakadzi vanokuteya kuti uvanyenge. Zvozoita as if iwewe ndo wadi but ivo ndo vanga vakuona. Iye ndiye akaenda kunozvitsveta panzvimbo yekuti Dhavhidhi paanenge anhingira kwakuenda ipapo kwakushama. Atinyatsozviziva chete kuti this time Dhavhidhi anogona kunge akatarisa nepapa kwakugeza zvakanaka zvokuti mambo akatarisa zvaaiona kuti mukadzi wageza. Saka pane mabhebhi anoona kuti uyu mvesi uyu ari right, wozvipozishena handeti zvokuti iwe unotozogaya kuti handini ndakatozodaiso but iye ndiye hazvipozishena munzira yako yauchauya nayo. Akaita chimwe chinhu chinoita kuti iwe unyatsoyeverwa zvakugara vakadzi vese vanogeza but iye akageza neimwe nzira. Saka pane umwe munhu anogona kungogara apapo achidya maputi ake nenzira yaunazona kuti tiri kudyiwa apa. Unowana mukadzi anonzi Setsheva. Ndine nyaya dzakawanda dzandingataura nezvenhingiriyo. Pane wakutanga waakawana iyeyo akapuwana nekuda kwekuti akasvika madzikoma ake vachitiza Goriati.
iye ndobva asvika kuya ndobva asvika ndobva anorwa hondo yaGoriati akamuraya. But papaine mubayiro wanga uripo wanga wataura kunzi munhu achakunda apa ari kupiwa zvikanzi ari kupiwa mwanasikana wamambo. Saka ipo paipa akauraya Goriati akahwina mwana musikana, ndo mukadzi wake wekutanga waakawana. Pane vanowanikwa nekuda kwezvamunogona, nekuda kwezvamunoita. Kuridza ngoma pane matambiro ako auri kuita iwayo, the skill yauinayo pachechi kana pachiri kana kugona kuchikoro kana zvauinazvo zvaunogona unowana chi. Then pane vakadzi vanokudirawo position yauri, ndo mukadzi wakazowana wechitatu. Anga atori mukadzi wemunhu but akatozviona akati uyu ndimambo. David ari pakati pekumhanya achitiza achita hondo yake na Saul. Pane mukadzi akagadzira mbuva ndobva aenda kwakuinda kwakunotumira vanhu. In fact David akatuma majaya anga ainawo kuti endai munokumbira zvekudya pamba iri apapa. Ndobva asvika akanokumbira paya murume wacho ndobva aramba, muridzi wepamba ndobva ati inini handisi kuda kupa David, ndiani handingapi zvinhu zvangu kuna David. Murume aramba ndobva mukadzi atora vashandi vake kwakwa kuti torai mombe, urai zvakadai, torai mukaka, torai chichi, ndobva vatora. Ndobva vati fambai tichienda kusango, ndobva aenda kusango. Murume asingadi kwakuenda kusango, asvika kuko ndobva anopfugama akati regereraiwo murume wangu ibenzi sezita rake, muri tomuregererai. Inini ndatoya kwamuri kuti mutodii, titodyai nemajaya enyu, idyai zvinhu zvandatokuigirai izvi, idyai chichi. Kune vakadzi vanoshandisa zvavainazvo, vanotora advantage of your lack to get you. Mataipi wa ndo mataipi emashuga mama, kana kuti vakadzi vanenge vari neti vakuru kwauri mbichani, vaine mari dziri nani, they have resources to sponsor you and get you. Handiti? Pane zvandataura izvi ndakutaura matypes avo, but handina kutaura maadvantages nemadisadvantages avo. But mukaverenga maningiri mastories aya andataura aya, muchawana mainitgrities acho andisingakwanisi kutaura nekuda kuti ndati ndikuda kufa